iwe murelationship menyu, does it seem like munhu wako haachanakirwe kana kuti ari kuita ari kuluza interest so in whatever you used to do, zvinhu zvamaienjoya mese zvaakutange zvaakubohwa, even iwo vakakutarisa haachakuoni semunhu ari appetizing as he used to be, because izvozvo zvinotoitika with time in a relationship, zvinoitika even mumarriage. You see, at first munhu anenge achitoita nge achaita zvese for you, right? Be it musikana kana kuti mukomana, achikunyengerera achiti zvese zvaunenge wangotaura, you don't even have to ask. Sometimes you just have to put it pastatus kuti ndine mapizza cravings. Usati watomboda kuti udii, wotoona munhu atosvika nebhokisi repizza kuti oi idyai, you understand? Even if you're a guy, uchingotaura ngoti handisi kunyatsofila kuti ndoda kuwacha nhasi, wakutoona munhu akutokutorera hembe dzako akutokuwachira, you understand? Ipapo relevance yemumwe nemumwe papo inenge inyatsori papiki pekuti you don't have to ask for anything, right? Ipapo relationship inenge ichifire, handiti? Then yozotanga kuramba ichideteriorate with time, ichidzikira, it gets normal, it gets boring. Then one person akuzoita choice yekuti I need to get this through from somewhere else. Are you pastage iyoyo unoona uripo but usiri kuchita zvako? No, but then zvisisanakidze, zvisina that kekuti munhu wako hasisina basa zvekudaro. If you are at that stage, this video ndo yatoda kuti tizvisorove. Apa pandikuisolva ine way yekuti iwewe ndiwe wakuita kunge hauchanakidze kana kuti hausisina kunaka kana kuti hausisina value yaungonayo pekutanga. How do we retain that value? Ndo basa revidhio rino. Handiti toda kuti iwewe upedzere munhu wako, umudze kuti aiwa uchiri kupisa. We are in relationships with different types of people. There are people in relationships nema-baddies. There are people in relationships nema-player, you know, you get into a relationship yakunyatsoziva kuti ichi chibaba ichi nemaonera ndiri kuchiita chinenge chinopedza masports hatina kungosettle pandiri, handiti? Tingoti marelationship anosiyana-siyana. Kozoitawo vari mumarelationships nevamwe wekuti inyatsooneo kuti uyu ndimwari zvake, haatombondichiti, handiti? But to be honest with you, munhu wese ane capability yekuchita and anotowana that age to cheat. Asi panika kuzozvidzora kanozongoitika kengoti tingadaro ndiri murelationship, you know. So inini ndoda kuuya pekuti how do you remain interesting to your partner? How do you make sure kuti your partner haazokurirwe nebe age yekuchita? So chekutanga ngatimbotange nevanhu vari murelationship yekuti vari kunyatsoziva kuti no, this guy akandiona akanakirwa neni because ndinoenda kuchurch, and then mese muchienda kuchurch uri kutodanana nabrother wekuchurch, brother wepiano or something like that. Kana zviri izvo zvakaita kuti anakirwe newe, unyatsoori certain kuti brother haisi nyaya yekuti wakandiona kupraise and worship ndakapoda ndichiratidza what my mother gave me. Kana uchinyatsoziva kuti brother inyaya yekuti vanoda kuti ndinoerenga bible. Kana watoo murelationship imomoka chibva watokwidza giya, chibva watonyatsomenga sure kuti munhu iyeye ari kuona kuti zvandakatomuona achiita maverengero aaita bible yekuti 1 page per day, iko zvinosvika kuti 5 pages per day, right? Hamene kuti munyatsoibata. Rega ndipe imwe example. Let's say wadiwa because you are a baddie, handiti? Uri kuratidza kuti unazvo zvinhu zvacho, handiti? Zvese zvinoita kuti varume vaite attracted to you, zvikuita kuti this specific guy, handiti, anakirwe newe, zvikuita kuti akakuona so anonza kuti aiwa handaakumudya asina sokudya, you understand? Izvozvo zvacho kana uchinge wava murelationship ita kana kuti times 2, maximize, because we have people vanosetla, you know, the kind of people that will gain weight in a relationship.
akangoita 2 weeks ari relationship akutogena weight, akutorelax, akutochila, akutofunga kuti things are easy in the streets, right? ndo zvandiri kungoramba muthis video, ndo exactly the things that I want you to avoid in your relationship. Mukupanzwa? Kana iwe wakadirwa kutuka ndidika, make sure kuti wakutogeza twice forward, wakutoti kutuka ikokoka hatombokuwani anywhere else, handiti? Because isusu sevarume handiti tinonakirwa nekuchesa something, handiti? We really enjoy the hunt more than the meal, handiti? Nekuti patinenge tichikumbira tichidai tinonakirwa nazvo. So the other thing to remain relevant ndeyekuti you should not give everything. Have something for yourself. Ndiri kuti chiya, ndiri kuti murelationship pane nguva, for example, unogona kunge une time yese uchingoipa murume wako, uchimustoka pasocial media ari kuita nezvei, uchingopedza wakutomubikira, wakumuwachira, auya kumba wakuda kutaura naye nyaya, zvinhu zvese zvoita centered on your partner. Ipapo pane kaera, because unenge watodecrease value yako, waratidza murume wako kuti inini I live for you. Usipo ndinofa. Whilst there's nothing wrong with showing love nema actions iwayayo, problem inozouya pekuti achazozviappreciate here, achizozviona kuti very important. So what do you need to do? You have things for yourself, things like time, things like money for yourself. Mari yaunoisa paside kana kuti nguva yaunoisa paside yekuti no, this is my time pandiri kuita zvinhu zvinoti inini. Things like exercise, yekutoti kana murume wako akakuti uyatiite panguva inoika, ramba kuti ndikuexercise. Now vamwe vanhu vanoona kuti akutokanganisa, anozobuda achibva aenda kunze, but ikako kakuramba ikako, because we like a challenge, handiti? Tinoda kuchallenge kanenge asiri direct, akavanoita direct, because kakaita direct kanolead to conflict, but pane kamwe kakuramba so kekuti murume wako anomanikidzwa kunyengerera kuti kani unozoita wake out later chimbouya. That's what you want. Overwaramba still, because you still want to maintain that. Pamwe pachona unenge uchiona vasikana, you know this best, you know kuti pamunozopande pari, but varume dzimwe nguva zvinoona kuti tadzako zviziya henyu, because hakwadzoramba mukangonzoya tidai so munenge makutongobvuma. But kuvarume pane nyaya yatiri kutaura iyo yerelevance. Unenge wapinda murelationship uchiratidza munhu kuti inini ndine mari dzangu, handiti? Ona inini, ona mota yandiri kudriver, ona mawithdrawals andaita kubank 1 2 3, handi? Zviri kuti kana murelationship, handiti, wamumarriage, kana kuti whatever sort of arrangement yamuinayo, kana usingade kusiyiwa, kana kuti kana usingade kuhurirwa, handiti, just make sure that you are going to maintain that. That's the relevance. Do zvinhu zvamakapindira muarrangement yamuri right now. Saka izvozvo zvinongana zvisawanike. To be honest, logically it doesn't make sense for somebody to stay. Wakamuti une mari but wabroke, achagarirei? So it also comes down to the type of people that you choose to be in a relationship with. And you also have to know kuti nei munhu ambobvuma kuuya murelationship neni panguva ino, handiti? Ziva kuti kana uchidirwa motikari nemusikana, handiti, iwewe chitozviziva deep down kuti no, this girl ndakamutakura kubva kuna 4th, handiti, kuenda kumba. Ndo zvinhu zvabva musi iwoyo akabva atanga kutondinetsa, akutoappreciate zvandinenge ndichimuudza, ndo zvakaita kuti handibvume, handiti? No, kuti motikari iyoyo it plays a pivotal role in your relevance to this next person. Kana iwewe uri baby, handiti, kana waona mukomana wako approacha, you should be wise enough to know kuti chaona chii mukomana uyu. Aona here kuti ndiri easy kuti kana taakuda kuzoita zvebonde, aona here kuti no, I have a nice body, kana kuti ndine face yakanaka, I have a nice skin, handiti?
then choice yako ngaitove ipapo kuti munhu anondidira skin yangu handiti ndinokwanisa kuzove in a relationship naye here ndichimaintaina that kind of skin. Amene ndikubatika zvakanaka here, ndinoda kungoti ndibate, because we are having people, they are not really in depression, but we are having a lot of people vari kupinda muna taisireva, a lot of people vari kuzopedzisira vaita zvimwe zvinhu zvisingatomomeki sense, handiti like kuzopedzisira vaita man-wanted pregnancies, kuzopedzisira vazvisungirira vakukomita masuicide because of nyaya yekusaziva kuti how do we make sure kuti tiri murelationship yatiri kuziva kuti tofamba nayo sei, toenda mberi sei, and how do we stay relevant to each other. So vanhasi, ita research, do a research. You can even ask your partner kuti naye baby, inini unombonyanya ndiirei chaizvo. Ekutanga unoona uzonzwa tumaanza toti hapana, mwoyo wangu unongokuda zvakadaro, or what, I understand, but keep asking. Uchazonzwa zvichazobuda kuti but baby ka ini ndinonyanyonakirwa nenyaya yekuti uri nyashi, kana ndinonyanyonakirwa nenyaya yekuti uri soft spoken and unonzwisisa. Obva watoziva zvekunyanyo maintain relevance mazviri and zvekuvhaliwa, because once mumwe munhu kana partner yako yawana value in what you have, newe uchibva watochivhaliwa, that becomes a currency yekuti unenge wakutoti kana munhu achindira patience, handiti patience dzako wakunyatsodzimeka sure kuti dziri kunotiswa murelationship imomo. Kana munhu akudira mari, make sure kuti mari iyoyo iri kunotiswa, mafambiro ayo zvese, handiti, you understand. That way unopedzera munhu wako, because munhu wako kuti agare ka asahure akuhura hatizozive pakumadhimoni, but kuti at least umboisa ka control on the way your person behaves in terms of fidelity and infidelity. Urufana kuziva the currents of your relationship, and uchinge waiziva ka, make sure kuti wakutoremera munhu wako panyaya idzodzo. Kana iri mari, not necessarily kuti kuramba uchitaura kuti kuna ndakupa 100, unenge uchishandisa zvine ungwaso, zvine skill zveungoti musikana anongoti dai ndanga ndisiri murelationship nemukomana ane mari, dai zvinhu zvangu zvanga zvakaoma. Obviously ndichazokuitira video yekuti how can you offer help kune your partner, how can you make sure kuti zvinhu zvaunazvo ka zviri kunyatso appreciatwa, zvisingazotorwe sekunge wakuonererwa, because pana vanhu vanoti anovhaira netumari twake, anofunga kuti chichi, kuti zvisanzwaro kana uri munhu ane mari. How do you pamper your girlfriend? We'll get to that probably in the next session. I hope you enjoyed. I hope you learned a thing or two. But know your worth and know the currents your relationship yauri right now, so that iwewe ndio unozoita heartbreaker, not heartbroken. See you soon.